Ndichikutambira zvekare pano paTrari 263 pano pachange chikuzivisai nyaya dzezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Wapa uchiziva here kuti kwane DSTV rekuti unokwanisa kustreama pafoni pako, even usina decoder unongostreama, usinitorina kutenga DS racho unostreama $10 per month, $20 per 3 months. Ngatibatei munhu uyo. Ini saTrari ndora ndiri kutoonawo mazuva ano handitorina DSTV but ndikwanisa kutostreama ndichishandisa foni, even kustreamira paTV otoona nemhuri zvinoshanda. Ngatibatei munhu uyu, namba dzake dziripo pazasi idzodzo, mufonerei akugadzirirai zvinhu zvacho, akuitirei chivanhu chacho ukwanisewo kubatika pamasaisai, ukwanise kutoonawo mamovhi, kuona bhora uchitoshandisa foni yako iyoyo live. Nyaya ndinozvomuzwara nhasi inyaya yevidhio raPresident Mnangagwa, apo pavanga vachizivisa vanhu kuti inini zvandakaitwa chairman weSADC handisi chairman weSADC. Chairman weSADC ndiwe iwewe, tisu isusu Zimbabwe, zvizvarwa zveZimbabwe ndo machairman acho eSADC. Video iri kutenderera mastreets esocial media, ndakangoti ndikuzivisei kusubscribe pa this YouTube channel mahara utina on the notification bell. Azvibhadhariswa hama yavadikani, ngatione video President Mnangagwa vachitaura kuti havasiriwo chairman weSADC. Chairman weSADC iZimbabwe hasi Mnangagwa. Saka paunenge uchifamba uri chairman weSADC, wakadhakwa usina kudhakwa uri chairman weSADC.